Kana makope avharwa asingachauyi, kana kuti wakuti ukarota unokanganwa, unomuka wakakanganwa uchiremember zvima bits and pieces, tora mufanichimuka, tora zviyo, tora bute, tora supa dzako 2 wodurura muhari zvese wosanganisa, wokumbira kuvadzimu, kumbirawo makope angu adzoke, ndikukumbirawo kuti murambe muchitaura neni ndisafamba ndoga. Vamwe vanyu hamusati mane hari muchiri kutanga matare, mogona kushandisa chibhaketi, ati zvokurudzirwa kuti mugari wega wega ange aine hari yevakuru kuremekedza kauku. 3 days wakaroveka dare rako. 3 days dzakwana uchanzwa dare riro richinhuhwirira, doro roita kunge rabikwa raibva. Then wakumuka na 3 am mamwe mazuva 3 zvakare chikumbirira makope iwayo, womwa zvako mumazuva 3. Paunomwa uchidzokera kunorara, makope aucharota ipapo akukutu. Mufanichimuka ndinawo muCape Town unoita 200 but hauperi kushandiswa ka1. Chibhanji chakati kurei, zviyo zviripo, bute renyu riripo zvakare. Matare hatisi kuitira vanhu, haisi trend. Matare ndeevana vakadamwa nevadzimu vavo kuti vafambise gwara rechivanhu. Atendwa.